Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hey, zvakangooma hazvo vedwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvinoitika pasi pano pezuva zvinotyisa vadiwa vateereri. Message iyo yavakanditumidzira yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndakauyawo nemudzimai wangu kunoku kuSouth Africa, but regai ndinge ndichitangira apo pakatangira nyaya yacho, apo patainge tichiri kuZimu. Saka kwedu kwandinobva kumaruzevha ekwedu ndingangoti ndo kunowanikwa goridhe rose, uye kunogara kwakazara motikari dzembinga, vanhu vachiuya vachizotenga goridhe then vobva vazoritengesa. Zvino kwedu zvekare kune umwe murume uyo akatanga kusimukira nazvo izvi zvokutenga achitengesa goridhe. Murume uyu ndiye akazosvika pakuparadza imba yangu. Inini ndainge ndichidanana nemudzimai wangu uyo ainge akanakisisa zvekuti pandakatanga kutopfimbana naye, kunyange mafriends angu vakatonditi munhu wako uyu dai wasiyana naye because akanyanyisa kunaka hasi wezera rako. But ndakabva ndangoramba ndichingoita nharo naiyewo ainge achingondiudza kuti nerunako rwake ainge achingondida zvakadaro, kunyange zvangu ndainge ndisina kana kobiri zvaro. Takazosvika pakutizisana mukoma. Life ndingangoti life yedu yainge isiri bad zvachose, but munongozivawo kuti kana uri munhu unenge wakaroora mudzimai wako akazvinakira, panombopota pachiita matension. Iye manje zvaainge ava kuitira ndezvekuti aiti kana akagara apfimbwa nemurume anenge aine tumari, aibva azongotanga kungonditrita nedzimwe nzira dzekuti dzainge dzichindirwadza, but our love was still very strong. Zvino akabva azotanga kunetsera nyaya yekuti ainge ava kuda kuenda kubasa, kuzonosvika ndichizoona kuti regedzai ndinge ndichingoregedza munhu ange achienda kubasa. Saka akabva azotanga kushandira murume uyo ainge aine zvimari zvake, uyo aiita zvegold buying. But inini ndainge ndisingadi because murume uyu ainge akadanana nevakadzi vevanhu vakati wandei. But mudzimai wangu akabva aita chandagwinyira, akabva anditi ndichatoenda chete kubasa, achinditi iye zvino kana ndikasaenda kubasa vabereki vangu vachazochengetwa nani, because iwewe uri kutotadza kutondichengeta. What more about my parents? Apa vabereki vako vacho vatigere navo zvekare hausi kutogona kana kuvachengeta. Saka zvino zvakabva zvandibata, ndikabva ndazongoti it is fine, chienda kubasa kwacho. Munhu ndokubva atanga kuenda kubasa. Guwa rakazotanga kubuda ndichinzwa zvichinzi ainge achidanana nabosi vake, but handina kuda kuzvibhilivha. Kuzonosvika rimwe zuva munhu akazouya kumba very late. Ndakamubvunza kuti ko sei ainge anonoka kupinda mumba. Iye akangondipa zvake mareasons ake ekupenga, ekuti vainge vachiita stock counting. Izvo munhu ainge atori nabosi vake. Pandakazobata foni mukoma ndo pandakabva ndazorwadziwa because ndakabva ndaona bosi vacho vainge vakamutumidzira message vachitomubvunza kuti ainge ari sei uye vainge vatomusuwa. Zvakandirwadza mukoma, ndokubva tatanga kunetsana paya. Bosi vacho ava vakazotomanikidzwa kuti vange vachindiripa, vakabva vandiripa nemombe dzainge dzichikwana idzo kuita 5. Saka takati taripisana kudaro, ivo baba vangu vakabva vagara neni pasi vakanditi, mwanangu, mombe idzi dzawawana mushure mekunge mudzimai wako akuhurira, inini ndinoona sekunge dai hako waita madevelopments ako kana kuita madevelopments pano pamusha. Ivo baba vainge vachida kuti ndinge ndichitora license. Kana ndatora license vakati ndichazowana munhu wekuti achazondipawo rudo anenge achindirespekta, noti mukadzi wangu uyu ndaifanira kuti ndinge ndichisiyana naye ndishandise mukana uyu wandainge ndawana, nekuti mombe 5 vakanditi kana ukadzitengesa dzose uchawana mari yakati unototora license rako uchitsvaka basa nekoko, maybe wobva watovhura kashopu kako kadiki. But ndakabva ndaramba ndakati sona nemudzimai wangu because ndainge ndichimuda, ndichinzwa kuti uyu ndiye nekuda kwerunako rwake. Baba vakabva vati anyway mwanangu, handingakuudziri zvokuita since iwewe wati mudzimai wako uchiri kumuda, what I want you to do
uchizama kuti unge uchibuda muno munzvimbo utsvakewo kwekuti unge uchienda kunogara nemudzimai wako, because munhu wake uyu kana vakaramba vachingoonana, you never know, maybe vanhu ava vachazongoramba vachingotorana kuzodzamara iwewo uchizobatwa nemweya wehasha wobva wazonoponda munhu wobva watitsvakira ngozi. Saka ndobva ndakabva ndazofunga zvekuti ndinge ndichiuya muno muSouth Africa. Takabva tauya muno muSouth Africa tikabva tatanga kugara mune rimwe location. Zvinhu zvainge zvakasunga mukomanashe, iye akabva azosunungukirwa neupenyu ndokubva azotanga kushanda samaid. Ndakabva ndaona kuti mudzimai wangu zvino ainge achinja, zvekare marumors aya ekuti mudzimai wangu ainge ava kuita zvechihure ainge marumors iwawo andainge ndava kungonzwa vanhu vachingotaura vachiti mudzimai wangu ainge ava kuita zvechihure. Mukoma ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Iye akazongondiudza kuti ainge awanawo munhu ainge ari weklasi yake, nezvangu ainge ava kusada nezvangu. Ndakabva ndazongoaccepta mushure mekunge ndakanselewa nevamwe vakandikansela mulocation umwe mandainge ndichigara, then ndikabva ndazongoaccepta. But mukoma nekurwadziwa kwangu ndakangobuda mumba, handina kana chandakatora. Hembe idzo dzandainge ndakapfeka ndo dzandakangobuda ndakapfeka. Zvino ndakabva ndazorangarira mumwe muchinda wangu uyo wandainge ndakambotaura naye. Muchinda uyu aishanda pane rimwe prazi, apo paprazi painge pachiita zvekurimwa mapotatoes. Ndakabva ndataura naye ndikamuzivisa kuti iyi ndo situation yangu iyo yandainge ndakatarisana nayo, and I was nowhere. Apo kugara mustreet kwainge kwandirwadza. Saka friend yangu yakabva yati uya tione kutamba. Then akabva anditi but dambudziko unongozviziva kuti panapa pandigere panapa murungu wacho anoti netsei, but ndichazama kuti ndinge ndichitaura naye. Ndakabva ndazotanga kugara zvangu kumaprazi mushure mekunge ndafuratira mudzimai wangu uyu wandainge ndakabva naye kumusha. Ndava kugarapo paprazi apa. Lucky enough after friend yangu yataura nabosi vacho ndokubva ndazopiwa basa ndikatanga kushandawo paprazi apa. Zvino ndakati ndava kushanda mushedi tichiselekta mapotatoes, pane mumwe mukadzi uyo ainge ari wemuno wandakazongotanga kungowirirana naye mukunotaura paya. Ndokubva tatopanana mafone numbers, ndokubva tatanga kudanana. Zvekare nenyaya yake iyo yaakandiudza ndo yakandirwadza. Iye akandiudza kuti baba vake vaimubata chibharo, ende baba vake ndo vakazokonzeresa kuti mwana wake first born yake inge ichizoita suicide nekuda kwezvayainge yakaona. Iye akanditi akatanga kubatwa chibharo nababa vake kubva paakangotanga kungotevera kuzonosvika achizobatira pamoveri, kuzonosvika achizonozvara mwana uyu achizotonokura. Saka there was one day apo baba vacho pavakangokaruka vamutora ndokubva vatanga zvekare kumubata chibharo uyu mukadzi wandainge ndava kudanana naye. Saka hanzi mwana wacho uyu musikana ainge ava kutorizina, ndopaakazongokaruka atongopinda ndokubva aona kuti sekuru vake vainge vari pamusoro pamai vake. Saka izvi ndozve zvimwe zvakazokonzeresa kuti either mwana uyu ange achizozvisungirira kana kuti ivo baba vainge varivo vakasungirira mwana uyu. Hanzi nyaya yacho yakangorova yakadaro zvikanzi ainge azvisungirira. Saka ndakabva ndanzwa pain ndokubva ndatanga kumuda. We fell in love mukoma, ende taidanana kwete zvezvekutamba but zvokurevesa. Saka kuvillage kwavo kwavainge vachigara nekuprazi uko kwandainge ndichishanda paitova nemufambo wekutoti waifamba mukoma zvekuma 1 hour 30 kana kuti kuma 2 hours kuzotonosvika uchizotonokanganwa kuti ko ndiri parwendo. Paifambiwa mukoma apa waifamba uchidimbudzira nemuzvimatondo, uchidimbudzira nemumaprazi evarungu, but taingodanana. There was even one night paakandifonera achichema iye achindizivisa kuti she was in pain because painge paine zvainge zvaitika izvo zvainge zvakonzeresa kuti ange achifunga rufu rwemwana wake, mafiro ainge akaita mwana wake, zvekare nekubatwa kwose kwaainge akaitwa chibharo nababa vake. Saka ndakabva ndatongosimuka mukoma ndokubva ndamutevera kulocation kuya ndikabva ndazomutora. Ndikangoti takatongofamba chipo cheusiku hwose ndokubva tazodzoka zvedu. Takaramba tichingodanana. Iye manje akabva azotaura naamai vake akati ndava kuda kugara newe zvino kuti tinge tichigara mukati mumba muna amai vangu hazviite. Ndokubva akumbira amai vacho kuti tinge tichimisawo chimukuku chedu
at the back of their house ndokubva vabvuma, ndo patakabva tazomisa chimukuku chedu, ndo matainge tava kugara. Ndainge ndichigarapo pamba pamai vegirlfriend yangu, takagara tose murudo mukoma. But munongozivawo kuti kana uri munhu unenge uri pakutsvaka apa wavawo nemhuri yako, unenge wava kungofaitira kuti unge uchipawo mhuri yako zvekuti vanodyawo vachiguta. And I wanted to prove my ex, I wanted to prove that point yekuti iye ndiye ainge akarasikirwa neni, not the other way around. Zvino muvillage umu mainge muchinetsa mvura, saka paiva neimwe pipe yainge yakareba. Pipe iyi yaidarika nemo mulocation umu ichienda kumba kwachief zvekare nepamba pasabhuku. Saka vanhu vemuvillage umu vainge vakabora pipe iyi maburi vachitira kuti vange vachizowanawo mvura. Zvino paiva neimwe sangoma, imwe ng'anga iyo yaipota ichindikumbira kuti ndinge ndichienda kunoicherera mvura, because maitombofamba mukoma kuti munge muchienda kunochera mvura iyi. Saka inini neng'anga iyi takazotova sort of like my best friends. Ndokubva anditi iwewe une mwoyo wakanaka uye ndinokuona kuti haufarire kungoita zvinhu zvisina basa ende uri munhu anoteerera, anonzwisisa. Ndafunga kuti ndinge ndichikuita mupfumi so that hauzotamburi zvekare mukurarama kwako. Ndakabva ndafadzwa nazvo. Saka ng'anga iyi yakabva yazonditi iyo yainge ichida kundipa bhodhoro. Saka ndakati ndazopiwa bhodhoro riya, ndakabva ndazoona kuti mukati mebhodhoro umu mainge muine worms rainge ririmo. Mukoma maiva nekamwe kakonye ako kainge karimo. After that ndakabva ndazonzi neng'anga iyi taifanira kuti tinge tichizodzokera kumaplots. Takabva tazoenda kumprazi kuya kwandainge ndichishanda, ndokubva tapinda muprazi apa tainge tichitsvaka chimwe chakaita kunge chiruva ichi mukoma icho chakatoita kunge onion so but chine mashizha akaita makobvu. Saka ndo chiplant chatainge tichitsvaka. Takati tawana chiruva ichocho, then ng'anga iya yakabva yazonditi kuzonosvika chiruva ichi chichizooma ndaifanira kuti ndingoramba ndichingokanda. Munoona vakadzi pavanenge vari kumaperiods, mapads avo, ndaifanira kuti ndinge ndichitora pad iro raanenge abva mukushandisa rinenge riine ropa riya, then ndaifanira kuti ndinge ndichizorikata into pieces, especially paya pacho panenge paine ropa, paya panenge paine mastains eropa. Ndobva ndakanda tumapieces tuya ndichimakanda mapieces awa muglazi riya iro mubhodhoro muya mainge muine worms riya nekuti iro raitorarama nekudya ropa iri rekumaperiods iro rainge richiburitswa negirlfriend yangu. Ende mukoma ndo zvandakazotanga kuita izvi. Zvino uyu musasko uyu wandainge ndichidanana naye, inini iye aitomirira kuti inini ndinge ndichitotsvaira mumba. Saka ndaizotora advantage iya yekuti paanenge ari kumaperiods aiwanzokushandisa, munoona tuya tumapepa bag twesasko tuya tunoisirwa tuya tunouya tuine chingwa, aitora plastic bag riya obva atanga kuisa mapads ake imomo awo aanenge ashandisa. Zvino inini ndaizongotora ndobva ndaita sekunge ndikunorasa kuseri kugomba, nekuti pamba apa ndainge ndakachera rimwe gomba ndichitira kuti ivo vaingozongokanda marara muya, then tobva tazopisa marara aya kana azozadza gomba. Zvino mukomanashi ndaingobuda panze ndobva ndanyepedzera sekunge ndinenge ndatorasa, but ndinenge ndichitoviga mapads ake. Ndaizoti paya pandinenge ndiri ndoga ndaibva ndazotora pad riya rinenge riine ropa raanenge abva mukukurura, ndobva ndazotanga kukata then ndobva ndazokanda mubhodhoro riya rainge riine worms iriya. Mukoma zvinhu izvi ndakazviita for 3 months. 3 months dziya dzakati dzadarika ndikazonzi ndinge ndichiuya naro bhodhoro riya. Ndakabva ndazoenda mukomanashi, then ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mazuva 3, and this was very painful. Ng'anga iyi yakabva yandibvunza kuti ndaisada kupfuma here. Ndikati hongu she wangu ndinoda kupfuma. Ikanditi saka kana uchida kupfuma ungangotadza chete kungodya tsvina yako for 3 days, then for the rest of your life uchange uchizova mupfumi.
10 uchidya zvose zvaunenge uchida. So mukoma n'anga iyi yakabva yanditi each and every morning zvandaifanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndaifanira kuenda kutoilet ndobva ndazonozvimanikidza kuita dhodho. Kana ndazvimanikidza kuita dhodho ndaifanira kuti ndinge ndichizodya puu iyaiya, and izvi ndakazviita for 3 days mukoma. Zvino kuvillage uku kwatainge tichigara kwainge kusina matoilets aya ekuflasha, vaishandisa mablair toilet. Saka zvandaiita ndezvekuti ndaibuda ndakabata newspaper rainge rakati kurei, then ndaizoti kana ndapinda mutoilet ndaibva ndazongokotama padhuze nechemba ndobva ndaita zvangu puu ndobva ndazotanga kudya mukoma. Zvinhu zvainge zvakarema. It was not easy kuti as a man ndinge ndichidya dhodho randainge ndaita, but anyway nekuda kwekuti ndainge ndichida mari mukoma ndaitogara ndiine lemon pose pandaienda kutoilet kunodya puu yangu. Ndaitova nelemon rangu iro randinenge ndakata, then lemon iri ndo randaizotoita ndichinanzva ndichingoitira kuti ndisazorutsa, because potse ndatorutsa. And iye manje akazotombondibvunza kuti what was going on. Ndikabva ndamunyepera kuti ndainge ndichizwa mudumbu. Ndaisada kuti ange achiziva kuti ndo mhiko dzandainge ndakatarirwa idzi dzekuti ndinge ndichidya puu yangu mukoma. Zuva racho rechinumber 2 apo pandaifanira kuti ndinge ndichizopedzisa kudya puu yangu, ndakati ndaita saizvozvo ndaitira dhodho pamusoro penewspaper riya, then ndichizonotarira kudai kuti ndinge ndichitanga kudya ndakaita zvekupfugama. ndo pandakabva ndazoona puu iyaya yandainge ndaita yava kuchinja kuita gonye mukoma. Ndakabva ndazoudzwa nasekuru vaya kuti zvangu zvainge zvaita, vakabva vazondiudza kuti yainge yakwana nguva yekuti ndinge ndichibvamo munharaunda umo mandainge ndichigara nekukasika mukoma. Ava sekuru ava vainge vasina kundiudza kuti uyu musikana wangu uyu ainge achindida nemwoyo wake wose, rwainge rwatova rufu rwake. Kushandisa kwose kuya kwandainge ndichita mapedzi aya ndainge ndichitomusacrifica. Ndakangoti ndichingobudamo muarea omo mukoma nayewo achibva atoparara. Zvinhu zvekuti zvinogara zvichindirwadza. Uyu ndaimuda mukoma. I know kuti vamwe vanhu vanoti hazviite kuti Musasco neMuzimu vange vachidanana in reality, but mukoma ndine dzimwe nguva dzekuti kana ndikatanga kurangarira so the love that we used to share, the love that was there between me and this woman, kunyange zvedu tainge tichibva kunyika mbiri dzakasiyana mukoma, taitofamba usiku hwose tichifamba nemuzvitondo so that we can just return back to the farm where I was staying. Ndo rwainge rwuri rudo rwedu mukutambura mukoma. Dzimwe nguva taitongobika sadza todya sadza neacha, zvinhu zvakaoma, but at the end of the day I cannot enjoy this money with her. I am just enjoying this money all alone. Zvinhu zvinondirwadza kusvika pakadzikadzika pemwoyo wangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndo yanga iri narration yemessage yavo iyo yavakanditumidzira. Kunze uko vanhu vari kuita zvevindi. Vanhukadzi, I think kuti kana muri kuma MP enyu, please make sure kuti aya amunoshandisa masanitary enyu amunoshandisa hameno kuti muchamaisa pai, so that asazopinda mumaoko evanhu vanenge vari pakutotsvakawo mari. I don't know what do you suggest? Should you ban them? Zvino kune vamwe vanogara mumacomplex mekuti hamutotendedzwe kubatidza moto. So if you have any idea like our masanitary kuti this is the best way kuti munge muchimarasa, you can also write in the comment section so that other ladies out there can feel safe, because you never know. Zvakangoma hazvo vedu we.